ndaona mumastreets pane screenshot iri kutenderera yaMB yamadam boss yaMB yasoko yavari kupraisa makadzi kuti makadzi munhari right anotida semazimbabweans, she's been there supporting my artists and everything what zviri right, she didn't lie kusaidi kwavo havana kunyepa, ndo maziro anoita makadzi it's okay, but zvekuzoti anofanira kuuya kuZimbabwe kundoperforma aiwa MB papa apaiti soko yangu. So kufona ungatibvomira izvozvo zvokuti tida kuvasarudza. Kunonzi pachishona chenga ose kutaura kuti tsenga ese manhanga hapana risina mhodzi. Ivo vachitimanyisa kuno vachitirumbirira kunoko vari kudzinga tese vachiti maZimbabweans. Chero maMalawians ari kuswa mabrackets emaZimbabweans. Chero marudzi ese anongo takavengwa kudarika marudzi ese kunoko kuSouth Africa. Saka izvezvi zvaizi hondo yekuti paini hondo yamakadzi aiwa kuri kunzi muimbi wese wemunhu haasi kubvumidzwa kuya kuZimbabwe. Anosumudza mureza wedu, anozviti ndiri muZimbabweni, anozviti best friend celebrity kana kuti kudini, wese haasi kudiwa kuZimbabwe. For now, is for now. For now. Mazvinzwisisa ipapo. For now, I think MB papo makona for now. Pasada kusarudzwa kunzi nekuti ndi best wenyu kana kuti nekuti ndi makadzi akamboonekwa naNhengi kana takaita collab naNhengi zvikazombodai and haizi nyaya kuti kwanzi takamuvenga isu maZimbabweans kana kuti pane artist watakavenga isu maZimbabweans, hapana munhu watakavenga, but nenyaya yesituation iripo hazvina kunaka. Tiri kuavoida kukomita crime savo ivo maSouth Africans anokomita crime, vajaira kukomita crime yekuti vanondorova munhu, vanondobata artists vakamubvarurirana. Tinozvigona asi tine dzidzo takadzidza ende takadisciplinwa muZimbabwe, tine discipline muZimbabwe, hatingoataki vanhu vauya sezvinoita isi toita zvinhu zviri pamutemo kazhinji. Saka zvokuzoda kuti tadhakwa tozorasa unhu tichimukandira mabhodhoro otemwa bhodhoro onzi akabvira ziso kuZimbabwe, ndo zvatiri kuavoida. Nekuti mukaramba muchiinfluenza imimi kuti auye nekuti kwanzi yeye akazo ndo zvichaita vanhu. Muri kuona zvinhu zvatutwa kuNhengi zvikaiswa kumabhini izvo, those people are very angry. Ndo vanhu vachai kumashow ivavo vakatsamwa. Ndavati kuona chinonzi Sasco, we are doing it kuprotecta ivo, nekuti hapana notisunga tikamataka, hapana noona mushow kuti adaini vanhu vakawanda. Hondo dzinoitika mushow ndiani wamakahwa kuti pane chaunga chakasungwa, pane feni yakasungwa ikakandirwa mujere iri kuchikuru bizizvi. Ndiani anonongwa kana pakatorwa bhodhoro reSavannah Ria rinorema Maria kana Rice Lopez rikatema artist ari pastage. Ndiani anonongwa? Makambowa munhu anonongwa muchaunga kuti bhodhoro rabva pana Louisa uyo wanga ari muchaunga ndo ravhiririka rikandotema risina kusvika ndiranhingi, bhodhoro razosvika ndirani. We are protecting them from us nekuti tichakatsamwa. It's a way yekuti you know what zviri kuitika ka hatisi kufara nazvo, kwete kuti pane akavengwa aiwa ingawa takatenderana wani paposti yakuti haiwa poposti vanhu vamubikira, tamubikira isu maZimbabweans ndizvo zvapera. Asi pakuti iye manje mave soko makuda kumuita sokuti asiyana nemamwe maSasco, soko no. Kana matoona kuti yaiti kupindira kana kuti ndi best wenyu kana kuti munomufarira zvisingaiti, tese tinomufarira. Pamwe munomufarira mofunga kuti munomufarira kudarika munhu wese, kusakomenda kutori nani. Otherwise munopesera nemi matotsamwisa futi. Muona kuti matsamwisa maZimbabweans mamatsamwisa ka. Pane nyaya dzimwe dzekuti mukaona kuti munhu uyu ndiwe pedo nenistereki, you stay clearance, you stay away from it, you don't comment. Zviri nani kusakomenda nezvazvo, because zvakutoita makwikwi ekuti imi muri kuti ngauye nekuti iye azoda so long chitupa chake chiri chemuno. So long chitupa chake chiri chemuno. Aipapa atiti tiri kuita inonzi tsenga ose manhanga hakuna risina mhodzi, ndo iri kuitwa izvezvizvi. Tiri kubatana ipapa, kwete kuti kwanzi todivhaida toti uyu nekuti ndewa MB, uyu nekuti ndewa Louisa anofanirwa naLouisa. Zvisizvo zvisi tese tinotovada madira munoita. Vamwe totomuda kudarika imimi MB, totomuda zvisingaiti kudarika imimi MB zvokutodaro. Asi for now zvaizvezvi haizi nguva yakanaka kuti auye tiningirikire tiparedze mhosva kuZimbabwe takumutema nemabhotoro. Ndo zvinotoitika. Saka kana muchimuda imi muchifunga kuti munomuda kudarika isu tese, munomutaurira chokwadi kuWhatsApp. Mutaurire chokwadi paWhatsApp. Kana maona kuti zvepapublic zvinoda kuti mumire neside rake, kuWhatsApp chimutaurira chokwadi. Kuti satida kujaira violence, asi tinoigona.
saka tiri kuti usauya iwarning yekuti don't come here for now. It's for now. Zvichasetla, don't worry. For now. Mukangobatisa ipapo kuti nyaya iri pakuti for now. Enda hapana muzimbo wandakambova chiti akamuvenga akambotukwa naye akambotukwa namakadzi hapana munhu anoti akambotukwa naye akamborohwa naye kana kuti akadzwinya naye. Munoziva kuti ifavorite yedu kuZimbabwe, but for now. Saka imi mukazomira muri kusaidhi rimwe vanhu vachifambira saidhi ravo makuda kuchijustifya makuda kumupenenjera muchimugezesa muchimuzodza oiri. MB sainfluenza ipapo munenge mabhaisa mune marisha. Posti yenyu yaiti iyi posti posti yenyu haiti makatorebesa zvenyu asi haiti MB soka yangu posti yaiti. Kana pane vasina kunyatsa kukuudzai vamuri kupindurana navo nechibhendi vane mapeji avo indotaura direct ndo basa rangu rekutaura nyaya dzemumastreets dzegowa idzidzi hazviiti soko apa muri kutobhaisa. Hapana tiri kutsengawo semana so long ari musaspo ufa muvhenda muchangana muchi so long va vese ngavambomira because we love them, we don't want to commit crime. Our hands haana kujaira zvezvibhakera asi kana tozvigona does not mean that hatizvigoni, tozvigona asi zvokuti zomuurusa uko sezvimwe zvakada kumboitika amenonde kwakupikwa zvakada kuitika kushowiya paari futi nenyaya yekuimba 2 seconds pastage. Manje apa manje apa kwagara kwakatsamwa kunoko vanhu vanoda kuindoimbira ndo vari kudzingwa vachienda kuSouth Africa. Saka ipapapo ka we are doing it for her. Kana mukadaroka mukaramba muchiinsista muchiona kuti muri right, it means mune musiri a good friend to her. Anda kuudzwa chokwadi ku WhatsApp, right? Pa public you can't, is fine. But ku WhatsApp